Tete hazvichina kumira zvakanaka mushure mekunge brotherhood cult yangu yandipambikwira ichifunga kuti ndaida kuvatsotsa pakuvapa sacrifice isirei. Kutanga kwazvakaita, ndiri murume akangokura ane ushingu kubva ndiri mudiki. Ndaive ndine ushingu pamwoyo zvekuti ndakakura ndichiti ndinoda kuita mari. Shungu ndaida kuzotsewa upenyu hwandainge ndakura ndichirarama namai vangu nemasiblings angu. Ndakati takura upenyu hauna kuchipa. Ndaive vhenda mutauni ndichitengesa pamarket square muHarare. Dzimwe nguva ndairarama sales state ndasungira kutengesa panzvimbo isiri. Ndaipinda muGulf complex ndokwereresa mafreezers. Ndaizokolekta mari kana vakuda kunopedza basa. Zvaisava nyore. Vamwewo ndio vaitiza pamwe ndototadza kuoda. Pamwe weather chaive yandikanganisa kutoita mari. Pamwe kwaitonhora, pamwe kwainaya. Sekuziva kwenyu muGulf inzvimbo ine maNigerian akawanda. Ndakatanga kukwira nemumwe muNigerian aive nemashop emafoni muGulf imomo. Aive big customer yangu yemafreezers. So akazonditi life yako ndinoida, uri munhu ane shungu neupenyu. Akanditi ndinoda kutaura naiwe nemabusiness idea. Ndakati nditori free. Takaenda kumosha yake. Akati aida kuti aende neni kunzvimbo yekuti ndichabvako ndanoita mari. Ndakabvuma nekuti ndaive ndanoita musiwo manheru kuma-12 muNigerian uya akauya kumba kwangu akati ndimubate ruoko. Takadisappear. Ndokuerekana tave murumu makazara varume vaive vakapfeka machira eblack nemadhoki ered. Vaive vagere vakapfumira chisero asi vaive vakabata mbiya muruoko yaibvira moto mukati. Ndakanogarawo vakatanga kuditimba. Master vachibva vapinda ndokusvika vakanditambidza mbiya yangu asi ine ropa mukati. Ndakanzi ndizvibire ropa iri mumusoro ndichitaura zvandoda. Ndakati ndinoda mari yakawanda. Pakaiswa banga zvairatidza kuti ndichaita mari kwe2 years. Gore rechi3 ndinofanira kuuraya mai vangu. Ndakamboda kuti dai mati mukadzi wangu afe pana mai asi zvakaramba. Tapedza meeting ndakadzokera kumba nesame way yatainge tauya nayo. Asi ndakapiwa ringi yaizondibatsira kuita mari. Ndakapiwa mari kutanga business kumeeting ikoko. Ndakaudza mukadzi wangu kuti ndatora loan. Ndibva ndatora mari ya ndikabatisa munhu aenda kuDubai akanonditengera mafoni. Ndakatanga nekasmall table muGulf. Pakapera gore ndaive ndaita mari. Upenyu hwachinja. Amai vangu ndakatanga kuvachengeta chiziva kuti vatsara ne2 years dzekurara. Nguva yekuti mai vafe yakasvika. Ndakavauraya tete zvisina stress. Asi amai vafa ndakavaendesa kuprivate parlour. Ndikabhadhara maandateka kuti vazondipa chituda nekuti vasati vavigwa ndaifanira kuenda kutemple yedu iri kuAvondale kuti ndinopa sacrifice yangu. Tete handizivi zvakafamba sei. Ndakati ava manheru ndakabva kumba parufu kwaike kwakaungana vanhu. Kumba kwangu ndokubva ndaenda kuparlour. Ndakasvika ndikapiwa bhodhi. Munongoziva zvinhu zvisiri pamutemo munoita muchimhanya-mhanya. Ndakapiwa bhodhi ndokuenda naye kutemple. Marituals akuita sacrifice yangu haina kugamuchirwa. Pakabvira moto menhikaruwa patainge tiri. Munhu wose aive mutemple hapana akakwanisa kusara akamira pakaruwa meni. Takadonha kwenguva. Patakamuka bhodhi yakavhurwa ikaonekwa kuti aive isiri yamai vangu. Ndakanzwa wanga uchida kutibirira ndiko kupiwa kwandakaitwa punishment. Pakarowa meni kwandainge ndiri mwana wangu akabva afawo vari pakati pekuchema mai vangu. Tete ndakaviga mai vangu mwana wangu ari mumochari nekuti aida kuitwa postmortem kuti aone kuti chii chamuuraya. Tete zvinhu zviri kungotsva. Mota dzese hapana iri kufamba. Dzongomuka dzafa. Handizivi kuti what's next. Ndinoziva kuti ndinofa soon cause vamwe vangu vanondivinga manheru vakabata matamba anenge achibvira moto vachironda upenyu hwangu. Mhuri yangu ndoyo yandinochemera, mukadzi nevana. Upenyu hwavo huri pakaoma nekuda kwezvandakabata. Good morning people. How are you? Ndonyaya yatawana yekutanga irega itipinde munyaya yechitu. Iri kunyaya yachona. Okay, mamuka sei guys? I hope munofara. Kumuri kwangu anonditi rich anti ndinongwahwa uye varume handitambisi ndinowadya stereki. Ndiri mudzimai ane makore 31. Ndine mwana wangu 1 wandakaita nemuNigerian asi akadzokera kumusha kwake. Nababa vemwana tinotaura uye vanotumira mari yemwana yeupkeep. Ini ndiri hustler ndinovhima varume uye ndine beauty shop mutown. Ndakati ndaenda kuMozambique kunohodha mafuta ekuzora ndakasangana nemurume anonzi Fernando.
murume uyu ane mari, ane vakadzi vakawanda, vanorarama upenyu hwakanaka. Fernando ibig dealer, anoita zvegold plus ane magas company, so mari hainzwanani pari. NaFernando takasangana ndichida transport yekuenda Maputo, ndipo paakandipa lift. Asi akatoti waita lucky ini handiwanzotakura vakadzi. At first handina kufunga kuti ane mari. Mota hongu yaive bangu, asi iye aita sadrive atotuma wake. Aiva akapfeka zviri simple uye aisazviratidza kuti ane mari. Takatakurwa kubva kubhodha kusvika kuMaputo, ndipo paakandiudza kuti ave businessman ende aivandida. Ini kuti ndagara ndine ropa rekukwezva varume vane mari, ndakabva ndati dzawira mutswanda. So akanditi aiva bhuka room, tonorara kuhotel, toswera futi the next day naye, torara zvakare. Takanorara tikamuka tikaswera tikarara zvakare. Ndokuzomuka ndakunohodha mafuta angu ndobva tadzoka kusima. So ndainge ndakuenda kuMozambique kakawanda, ndaigona kujamba wiki toenda kana kuti iye aiuya kubva kuZimbabwe. Kana ndaibhiwa ndakachengetwa, murume uyu aive kumberi, aindipa mari uye stock yangu yekushopu yaigara yakazara. Akasvika pakunditengera imba zvese nefurniture. Ndinogara kuMandara. Nawo aive akuda kunditora kundiita mukadzi wake. Ini zvekuroorwa ndizvo zvaisava mandere. Ndaida single life ndichingodya finance chete. Ndipo patakatanga kunetsana nditi ini handidi kuwanikwa kuenda pabarika. Akachiita mwana, ndakaramba ndikati hazviiti. Asi iye semunhu aiva anyora murudo plaza nemaplazini, akaramba akashingerera. Tete ndakaita plan ndikatengesa imba yaiva nditengera kuMandara. Ndikatenga imwe zvakare muMandara imomo paasingazii. Ini ndaenda kutsvaka plan yekumubira ndomuramba tete. So ndini ndainge ndakuenda kuMozambique. Aiti akati ndinoda kuuya kumba, ndaimunyepera kuti handipo kana kuti maivarara kumusha ndokwandiri, otumira mari futi. Saka ndakazoenda kuMozambique ndikanomona aive nebriefcase raive rine mari chete. Ene mari iyoyo aida kunoisa kukampani kwake. Ndakati Fernando, nhasi ndinoda tifare ende ndaida kuti adhakwe ndiwane kuita madeals angu. Sekuziva kwenyu, isu pambi takapikira do dai chatinoda imari chete. Zvekuti imari yekubooster business izvo zvinoitwa nemukadzi wemumba, isu tinenge tatoti tawana mukana wekupfuma. Takaenda kubar akama nokudhakwa zvekuti aive akutadza kuziva zvaaita. Tete ndakaenda naye ndikanomisa mumota indokutora mari yose yemubriefcase inikwana 26,000 ndobva ndarowa pasi. Ndakanobhuka hangu room kune imwe guest lodge ndikarara, ndikamuka ndokwira bhazi ndouya kuno kuZimbabwe. Fernando ndakangomuita yandinoita muharume, block and delete. Ndakati ndasvika ndikaita madeals nemari iya, asi yose takavharwa pamari, hapana zvakabuda. Zvapera izvo dambudziko riri pandiri, ndinonayiwa ndega mumba. Kunyange kuchipisa sei ini ndinenge ndichinayiwa tete. Ende bedroom mangu kunyange mubhedha unenge uchingori mvura chete, tongoti imba yese tete. Ini ndinenge ndichiona mvura mumba, asi ndinogara nawo vanenge vachitorarama as usual, hapana chivakona. Ndakuti ndakupenga tete, asi nditore right, ndinenge ndakatota. Fernando ndakamutsvaka paFacebook, akavhura message yangu asi haana kupindura, akabva andiblock. Ini nhamba handisina, ndave ndabloka ende ndichibva ndadelete. Nawo vanomba kwedu vanoda kundiisa muinstitution yemapenzi, hanzi kosi tikamuregerera zvinozogona kumubata nesimba. Please vanobatsira ndibatsirei. Kune vanokwanisa kubatsira ndibatsireiwo. Ndinogona hangu kutengesa imba yangu ndomuripa. Zvakaoma hazvo, nekuti savanga vatowana kamunhu aivada, aida kutoti vagare upenyu hwakanaka, asi vakati aiwa ini handidi zvekuroorwa. Saka ndipo pakabva dambudziko ipapo. Chibva ipapo ndobva vamubira ipfungwa vataura vakati supambe hatidi kuvaka, tinongoda kuba tichienda, hatidi zvepa-permanent relationships. Manje izvo zvavasiya muna taisireva. Anyway, tibatsireiwo. Tisusu hatiti we just read and we listen and we do not judge. Saka vanokwanisawo kubatsiraiwo, muve nezuva rakanaka muri Zimbabwe. Ndotenda nekuti materera.